not happy. He must be here where he is sitting right now. A man like me is not happy completely. Azvinakumira zvakanaka muri Zimbabwe. Ndadzoka zvekare pakaipa pari kupisa pari hoti kwaswera kuchiitika mabhidhiri chaiwo vanhu vari muchiki vakagumbuka ende zvinhu zvakadai so izvi zvatoziva kuti chii chinenge chinyatsoitika ende zvimwe zvinhu kune zvekuti iwe wega ukazvibvunza unoti ime zvinhu izvi zviri kunyatsoitika muZimbabwe here kana kuti zviri kuitika kune imwe nyika because unosvika pachikamu chekuzorora. Nyaya yanga iri panapa muri yeZimbabwe inyaya iri kutaurika zvinhu zvaitika kukoti. The Constitutional Court of Zimbabwe today reserved judgment in 2 cases challenging Constitutional Amendment Bill number 3 during hearings held in Harare. The judges focused heavily on the issue of timing, repeatedly asking the lawyer representing the litigants, Professor Love Maduku, whether the applicants were not premature and whether it might be better to wait until the entire legislative process has been completed before approaching the court. One of the judges, Ben Tlatayo, suggested that some of the contentious issues could potentially be resolved through a referendum. The remarks appeared to signal that the bench may be more inclined towards allowing citizens to decide on the proposed constitutional court through a referendum rather than allowing the amendment to pass solely through parliament without direct public approval. However, the true position of the court will only be clear once the judges deliver the ruling. The matter was reserved to allow the bench time to consider the arguments presented by all the party or the handling down judgment. Pakashata pari kupisa ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika panapa but ndoti muterere munzwe zvimwe zvinhu zviri panapa because a lot is going on. Ndoti munzwe kuti hashadzana babava dziri kunyatsobva nekupi nekuti ndikuzviziva kuti vanhu mamirira kuti mushiona kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo panapa ko zvazofamba sei kuti vanhu vazopinda muchiki like this. Inzwa unzwe zviri kuitika panapa uone kuti macomrade vari kuita majokes panapa. We want men even to become a president of this country. Why? Because of his courage. He is courageous. He has been beaten. Everything has been done to him. He was arguing as if nothing happened to his life. I took part in the liberation struggle, which is not far. So that one man in the name of Mnangagwa would take Zimbabwe into his hands. One son is in the army. The other, he is in the city to rule the country. The other son is holding all the money for the country. If this man is stolen, where are we going to turn? Who is going to report the army? None are more important than all these other people who are doing nothing here. We are not happy. He must be here where he is sitting right now. A man like me is not happy completely. This country has got laws in this country. Tivayo is a person who has been convicted. He is getting tender from a president of a nation. That is wrong and very hot. We don't accept that. When we were fighting, we never told each other about these other things. We were running around, carrying bags, carrying guns, carrying everything else. How can we be taken as if we are non-entities? We are people to count in Zimbabwe. If he doesn't know, he must look for a man. Chimwe chinhu chiri kuzoitika pane nyaya yemanje muri Zimbabwe ndechekuti zvoni vanhu vemedia vanga vafanira kunge vachiprocessa vachibudisa nyaya muchinyatsoinzwa mega mukati matongerwa kuti nyaya yacho zvese varambidzwa manje vavharirwa panze ndo imwe nyaya hombe iri kunyanyopisa panapa ndibva ndaona kuti ukaona zvakudai so manje ka hazvichanakidzi because the same day iroro mai Auxilium Mnangagwa vanga vari kukoti kokoko vachiuya kunonzwawo kesi yavaatenda yakwaNMO Zvitsva uyo azopiwa 89 years mukomana wekuguruva wekuuraya vanhu vachibata chibharo achiita sese zvakasiyana siyana uyo handiti saka ivo vanga vari imomo iyo yavo yanga ichibudiswa ende vana Zimbabwe yes zvazviri right kuti kesi iyo ibudiswe because inyaya yekuti yakavhundutsa vanhu vakawanda vanhu vakawanda vakabatikana stereki nayo but
futi inyaya yakakosha futi kuti ingaifana kunge ichibudisa, but ndopetangorekana tichingonzwa kuti the Constitutional Court has rejected an application by Sources Media Network to conduct live courtroom coverage of the highly anticipated Constitutional Amendment Bill number 3 is set for hearing. In an official letter issued yesterday by the Constitutional Court, the Judicial Service Commission confirmed that the request for live broadcasting from inside the courtroom has been considered by the Chief Justice following an urgent application and a case management meeting held at the same day. But tazongoreka nataka kungonzwa kuti vanhu vacho vangota se zvazongomuka zvakarambwa nasi yangonzi yes yanzwika, but yobva yangomuka yakaita se yakarambwa. Pari kupisa dzakawanda nyaya dzacho idzi muri Zimbabwe, but tikuona kuti panapa tigedza tinyatsodzosa tinzwe kuti Mr. Nyasimba Mutota vari kuti kudii, since ivo varivo the next president sematauriro zviri kungoitwa mumastreets imomo kuti Mr. Nyasimba Mutota havasi kutombeta majokes, vari kuda kutopindawo ipapapo. We are not sure kuti how is he planning to take over, but isusu tinofarira munhu wese anenge atarida kuti take over bozita kuti timbonzwawo zvinyowani, because unoona kungosarira wakavarairwa. Good evening, fellow Zimbabweans. I hope I find you well. The work that was done by Comrade Geza must not go unnoticed. We must support it until we come to our grave. This is Comrade Nyasimba Mutota, the next president, who is telling you of what happened at the court today. I was there live, and my live pictures as I was talking to newsmen were sent to Kulian. He can be able to show you. Maduko has been fighting a noble cause, such that at the end, I personally ended up being angry there and telling Mnangagwa what it is, what he is doing, that it's a rot, because he cannot have a situation where he put his child to control guns, himself is in the seat of ruling the country. The other son is holding all the money. The other son and my wife are controlling the markets where we can sell our gold and everything else. That situation is nonsensical. This is what I say is the next president. To be honest, even if I vie to be the next president, I cannot do it without the support of others. I was very happy to see a lot of people there. The whole room was filled with people of the same. The majority of the people who were there are people opposed to CAB 3. Then the discussions, I was there. It may be referred to as sub judice, but I'm not going to be deeper. I am an adult man. I see really when people are conversing to say this one is overcoming the other. Maduku was shining like a star, to be honest. He deserves the support of all the Zimbabweans. He shined, he outsmarted everybody that was there. They tried to raise confusing issues, but he remained intact, and he had a team that was supporting him. I was also there supporting Comrade Maduku. Such people, if we have if all these leaders, gentlemen, listen to me. Let's say Chamisa, BT, Maduku, the one who was arrested, Job Scala, and these people like the Monzoras of this world. You know, these people are a bunch of few people who can agree to say, if we unseat this man, we are going to, you know, this. They give each other rules. It's not only the role of the president that is important. Kukara kana mgazi kakara bonzo dzinopedzira dzongorwa idzo nyama ichitorwa neimbwa dzingagoni kurwa. Ndovunga munonzwa shona ndiri kutaura panapa inini. Hatingarwiri chigaro chongoti president. Wana speaker of parliament, vanani kune maposts akawanda mugovernment zvokuti vanhu vese vari ndipwetere vanokwana, including Chiwenga wacho, including vana Mutsvangwa vacho togona vapa mapost kana vachitadza kuti vanokwana.
tatisingazofita kada kuita ndechekuti ZANU-PF irambe ichiita zvepada tamba nhodo nesu sezvizvi. Izvi no, inini ndiri kuti pasinazvo zvinonyadzisa. How can we allow kuti munhu atore nevana vefambi dzake achindonyera mugovernment isu tichisapota? Tapata zvakadiko vana veZimbabwe? No. Those who want to hear exactly what happened, please tune to this channel and listen carefully and then advise us, because we ended up telling each other kuti aiwa kana zvako nazvo vatatidzinganisa tikadzokera kumabhushu vatidzinganisa munyika medu, nokuti tichatsengana chero zvezasi kusvika zvaota. Tinotsenga kana kuti yaramba vachida kuti pfura nayo ikaramba kurira, tikaona kuti tapona tobata zvezasi totsenga, kutsenga semhuka chaiyo, kutsenga zvese izvi kusvika zvaita senyama yatsengwa yoda kumedzwa. Ini handisi munhu anotamba kune vasingandizivi. Handisi munhu anotamba, handisi kuzotaura zvokutamba, ndiri kutaura zvinhu zviri serious panapa. Ko iye unoda kuramba achingoti nanga nokuda kuti zvindonyeri kuinda kundosvika pachigaro kugara, achigara pachigaro chaasina kuina. Unomboda kuti aradze kuti ndiye murume wega ere munyika muno murume. Murume uyu anoziva here kuti kune vamwe vanhu vakaora vari pazvigaro vachida kuita madzimambo, vachiramba vachidzvinyira vana vaMwari kusvika vapera nokuda kwekutsamwa kwaMwari. Anoziva here kuti kudenga kuna Mwari mukomana uyu Mnangagwa? Watokanganwa here Chizuru neHope kuti wakadzinganiswa munyika muno akabuda achitiza akaita jamba bhodha, akatiza. Kukaita vamwe vanhu vane tsitsi vakaita sana Chiwenga, ndokundomutora ndokumudzosa. Zvinenge kuna achatodi kuona Chiwenga wati vanotoda kutode hasiko. Hausi utsinye here? Ko Mwari ari kudenga havangationeriwe here minana yakaita seinoitwa nomurume anonzi Mnangagwa? Munhu asingatendi here takamuisa 2 terms achitonga plus half yeterm yaMugabe achitonga tamuisa? He's unthankful. Vanhu vedu vakada kukomplaina votorwa nekuti vakada kudini. Saka unoda kuzviitani wotonyora mamota. Ndakaona mota dzakanonzi Mafidi Dynasty. Izvi zvaunoita izvi mudara Mnangagwa makuna hazviitwi munyika yakazara vanhu. Hausiwe murume wega, uyezve watsembera hama yangu. Then waitawo zvinhu zvinoitwa nasekuru. Sekuru vanoita zvinhu zvinodiwa navana, zvinhu zvinodiwa nerumhomho yeZimbabwe. Mhomho yeZimbabwe inoda kuti dei waritaya ukagara apa pachigaro apa uchitonzi sekuru, nokurya unenge uchingorya pana muchikuzotiza nyika yako. Hazvisi raiti kuzoti nyangwe system yaunoita yekuti uyu wangoda kukuopoza wototiza nyika, wangoda kukuopoza wotodzoka muzembe wati wamujeri, vana vanhingi vese vana akasukuvere havachapindi munyika. No baba, iwe hama yangu ngatirege zvinhu zvakadai, zvine makuna. Ndosaka waona ndichipenga ini paaudio yaona. Ini handisi munhu anozoita fight from afar. I fight from within. I'm telling you the truth. I'm fighting the bill iri from within. Kana uchida kuuraya ini uya undiuraye nhasi. I'm prepared. But panotatarikwa ipapo. Ukatuma vakomana vako vanotanga vatatarika chaizvo, nokuti vamwe vanodzokera vasina zvezasisi. Ndazvibvambura ini inonzi Nyatsimba Mutota. Itako zvokutamba nesu. Vana veZimbabwe ndatumira audio yokuti muone muchizvionera mega zvanga zviitika live. Paita sepatarwiwa ipapo. Zvinoda vane hana yakanaka kuti munatse kudzidzisa kuti zvakamira sei zvanga zviitika. Ndinokutendai, rambai musapota vanhu vedu, rambai musapota Professor Madhuku. Vana Chamisa, vana iwewe Biti navamwe vese vanonzi tiri opposition. Chigaro chapresident hatiso chega tinoryisa. Dene kukara kwamunotoita kundokuchazoita kuti kubvisei titore izvi. Nokuti dai muri vanhu vanonzwisisa vakaenda kuchikoro sezvatinoona makaita, maingunzwisa kuti tozosiyana zvigaro. That's it. Mabvisa danda iri panzvimbo. Bvisai danda iri. Danda iri ratova rushambwa rwapinda munyika, rushambwa urwu. Ingozi yapinda mumushai. Mukarega ngozi iripo ivana vanopera. Imi muchiti munoda chigaro chapresident chega. Ndio chiko chigaro chapresident. Speaker of Parliament haasi munhu here? Minister haasi munhu here? Haiwa musati daruma nemi. Magavana anti vanhu here vanotonga napresident.
munokutadza kutorana kuti twetinoda pamuri injeri dzinenge dziri musoro sedza madhuku murume uyu wandiorora ini ndosimboti ndine njere ayo hapana madhuku ndakona kusvika panjere chaiko handisviki ndingatoita hangu advise wavamwe vanhu vakanditawa nenjere savavo avachitonga havo. Why don't we agree on simple things? I thank you, Zimbabwe. This is Natimba Mtota, thanking the nation for everything that has happened. I thank even the war veterans that have sent their case to the Constitutional Court. That is chivindi chatinoda kubva kuvanhu vanoziva zvavanoita. Varume vavo hava vanombozoraswa futi vanhu ivavo. Garai makanyora mazita avo pasi. Nichavanyora mubook of records. Kuti varume vavo patingoti titora ichinda mu3rd Republic. Varume ava vanofanira kunge vachiri havo vari padhuze nevanotonga. Zvokuisa mbavha ndataura kuti mbavha dzakaita sana Chivayo. No, not in my face, no. Mumwe atazoningirira ndiri kutaura zvinyadzi pano ndaizoningirira makamboona zvinoita chipembere chinoti kana choda kuryiwa nebere chinobudisa zviri mukadumbu zvakaita ususu zvichienda kumeso kwebere. Ndo zvandichapedzera ndaita murume. Ngaramba achiti akachiva variri ndiripo ini Natimba Mtota.